Inenungamiro yekuti pagwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nezuro muno paya takataura isusu kuti tichange tichienda kukoti. Tinonzwa kuti Prosper mukomana wokurova vana vechikoro paJONASI vaya achanzi chii Kumatare Edzimhosva ndonauya tauya nayo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Salibonani zizalwane zeZimbabwe kuhlangana njalo kolunye uhlelo namhla sokungelinye ilanga. Ngithemba liyakhumbula indaba leyana yeJONASI High School eyabantwana abachayiwayo. Ngithemba izolo libonile iprogram yezolo silitshela ukuthi hayi sizathi sihambe siyofika ecourt sizwe ukuthi indaba yangikhona bayibusa kanjani. Yikho phela namhla siphendukile njengoba siyithi lihlo lenyu. Elami igama nguThando intombazane ngiyako Ncube. Prosper nasi Ondundurudzirwa pamatare Edzimhosva mumusha wechitungwiza kuti abvunzurudzwe pamusoro pechiitiko chakaitika chaari kupomerwa kuti wakazviitirei izvi zvekurova vana vechikoro. Naizvozvo nhau iyi haina kuzokwanisa kunge ichitora nzvimbo sezvayanga yakatarisirwa yapushwa kunzi izoitwa musi wechipiri. Svondo riri kuuya iro rino iri. Phela namhlanje uProsper labanye abazali bahambile phela ecourt ukuthi bayezwisisa ukuthi ibuswa kanjani kuhamba njani. Simthole khona kodwa phela isakwanisakanga ukuthi ibuswe ngezinye izizathu ezizathi balichasisele zona ukuthi kume njani. Saka kuthiwa enye icourt izabe khona next week ngeTuesday. Nasi mswa 14 July tapinda mudare reDzimhosva nenhau yevana vedu vakarohwa naProsper tiri vavi. Zvatapinda mukoti mamwe mapepa evamwe vana anga asina kugadziriswa. Saka dare reDzimhosva rati tigodzoka musi wa19 reva next week musi weTuesday ndo pachatanga nyaya. Vana vachapinda vari vese nekuda kuti pane vamwe vanga vasina zvinhu zvakakwana kwakupinda 2 decide naPrince Chibatamoto ndo vakupinda mangwana. Tozoonana musi wa19 Tuesday. Alright, vari kunzi vanga vasina chii chakakwana vana vanga vasina mamedical report zvakare. Mupurisa akanga achiferefeta nhau yevana vakanga asina kuzivisa vabereki vevana ava nezvinhu zvakanga zvichidiwa. Saka vakazopiwa mamedical report avakanga vapiwa akanzizvo akanga achidiwa mari. Vabereki vachona vari kuti vanga vasina mari yekuti zviprocesswe. Saka dare reDzimhosva vataura kuti ivo vakuisa zvinhu zvimumaoko mavo ndo vakugadzirisa kuti vana vawane mamedical report. Alright, asi zvakureva kuti vana ava vamati ndo 2 chete vakungoonekwa ndo vakumirira vamwe vana. Kwete, vana vaviri vakutanga kupinda mukoti ndo vatanga takagadzirira mamedical report. Prince Chibatamoto naDecide Chimanikire. Vamwe vana vaviri vasina mamedical report ndo vakugadzirirwa. Saka ava vari kumirira ava vachaitirwa vamwe vachizoitirwawo. Alright, saka muridzi wenyaya mupari wemhosva aripo angaripo. Mupari wenyaya anga aripo azounza gweta rake ranga riripo ranga rakamumiririra. Saka gweta ranga risina mapepa akakwana zvakare. Gweta rati tigadzirise pane maflash aripo anga achidiwa takasubmita kuno kukoti. Saka tanzi tiri kufanira kuti tigadzirise flash rekuti tigopa gweta nemamwe mamedical report asipo ari kudiwa kuti gweta rigoferefeta nyaya zvakanaka. Alright, imi mune gweta here mukumiririrwa nani? Isusu atina gweta rakambouya, atina gweta asi iye ane gweta rake. Okay. Atina. Okay, saka ndakambonzwa last time muchiti pane veministry vakauya nasi vangu varipo here? Veministry vasvika tavaona varipo vanga vakamirawo kuti vagonzwa nyaya yachona kuti iri kufamba sei. Tanga tiinavo vasvika. Ndiri vaiva Prince. Saka Prince anotaura kuti zvimwe takamira pagedhi rechikoro kwakauya mukomana anonzi Prosper achibva mumhanyi vachibva vanzi muri kuitei. Saka ivo vanotaura kuti vaiona vhidhiyo yemufoni. Saka paanoti
yakabva ati ndimi wandira ndikutsvaga ndobva vana vatanga kumhanya vachitiza. Saka pavaitiza vana pane mumwe akadonha uyu Prosper anonzi akamurova mambama. Ava vana ava pavakatiza vakabva vati vachimhanya mbva vasangana nembwa dzakange dzina Prosper achibva adziti sa dzakange dziri 12 imbwa ndobva dzamhanyisa vana vechikoro. Vana vechikoro pavakamhanyiswa kanobatirwa kurukova kanonzi katsunga kaduri here karukova kwatoti kubinga rekwagondo. Alright, okay mama, ipapo ndiri kupanzwa ndofunga vamwe venyu vakapatsanangura. Zvanhasi mazviona sei? Nhasi patasvika papoti taona PP vatitaura kuti zvoni Prosper aane lawyer. Saka lawyer iri arigone kuti ribva ratonga nyaya nhasi sezvo risina evidence yezvinhu zvakaitika. Roda tanga ramboona mapapers akasubmitwa nemapurisa nemaflashiri atakaisa kuti vaone kuti nyaya yacho inoenderana sei nekuti vagozobvunzana naProsper kuti izvi zvakafamba sei, izvi zvakazviita here. Alright, imimi sevabereki mune here lawyer nekuti apa uyu ane lawyer rake, imimi muri kumiririrwa nani? Isusu hatina lawyer, tiri kutozvimiririra tega. Hatina lawyer ratakaita asi ndiringoti neevidence yatinazvo tinongori nelawyer rikaflash katinaro richamuona because iye picture pamaflash ipapo picture yake anooneka kuti ndiye aita zvinhu izvi. Muri Zimbabwe chimwe chatikatyamadza isusu inhau yekuti hongu koti haina kuzoendera mberi nekuitwa, asi panga pasina headmaster wangu asipo, deputy headmaster wangu asipo, senior teacher wangu asipo, kana teacher hake weagriculture soko panga pasina. Pakaipa muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe iyo phela inye indaba lathi sisihlukulizileyo ukuthi phela abanikazi besikolo uheadmaster, udeputy, not even uteacher adebuyilela ukuthi azomelela ukuthi azwe ukuthi indaba ihamba njani bekungela. Zvatishamisa izvozvo kuti hongu vechikoro vanogona kunge vasina mhosva, asi nhauka yekuti vana vavo vari kumatare edzimhosva uyezve vana vavo vari kushungurudzwa kana kuti vakashungurudzwa, ivo sevadzidzisi vaifanira kunge vaine concern nevana vavo, asi zvatishamisa kuti sei vasiri kuwanika kumatare edzimhosva. Singazi phela lathi njombana abantwana bahlukuluzwayo ngabesikolo, ngabantwana besikolo njalo nje abantwana nxa besesikolo sikhangela ukuthi abazali babo ngamateacher, abazali babo yibo abantu abasesikolo, sesikhangela lathi ukuthi basezandleni ezinhle, kodwa namhlanje sithola ukuthi abantwana babodwa ekhothi labazali babo, not even owesikolo okhonale. Bebetumirawo kana head boy kana head girl. Switori nani ngoradza kuti chikoro cha represent kwakapa. Asazi ukuthi kuchoni mile Zimbabwe phela abantu susuka sicabanga onengi ukuthi engxanye labo kabalani lakho kabalandaba lakho. Vari kuregedza munhu ari kunzi munhu uyu akaintroducwa pachikoro kunzi ndiye achapota achidisciplina vana. Headmaster vari kusekerera zvinhu izvozvo zvokuti anzi apota achidisciplina vana. Kudisciplina vana rudzi, nyangwe imimi mwana akanzi akutadzirai, nhasi uno mwana akanganisa, ndokudisciplina kunoitwa mwana here. Plus mhosva yacho yavanga vatadza, yavanga vaita yanga iri mhosva iyeyi inomupa kusvika pakurova vana marovero akadaro so. Hazvina kana kutombonaka kana headmaster vacho kana vakaintrodusa ngavarovese mwana wavo kwete vana vedu. Kana tichipa vana kuzvikora hatisi kuti muende unowadisciplina like that. Headmaster ngavazive kuti ivo vakabereka, iye Prosper wacho ngazive kuti munhu anoberekawo. Saka kana uchirova vana uchiranga mwana marangira akadaro so zviriko here? Hazviko, nyaya ngaitwe zviri serious chaizvo. Kana zvekuti zvimbomira zvimbonzwi musi wakati ngadhiliwe naye otiudza paakanyatsointroducwa pachona nemunhu akamupa authority yekuti rova vana like that, kurova mwana uchirwelesa mwana, it's not easy. Even nhasi chaiye nyaya iya nemadays, but ukatarisa mavideos achona unochema, unorwadziwa. Takabereka tinawo vana ivava takabereka, but kana ndichiti mwana wangu ageza aenda kuchikoro ari mumaoko mematicha nemaheadmaster ndo maari ko uyu anoticha kupi akarova vana principal akaticha kupi, hapana kwaanoticha, hapana basa raanoita, just kungonzi uya urove vana munhu achienda. Andambofara nazvo, handidi kumunyebera ina nhasi zviri kundirwadza pamwoyo pangu. Okay, tichitarisa nezvaitwa nhasi zvafamba sei? Nhasi wacho nanzi ndiri kungonzwa inini ndanonokosvika ndiri kupolisi, ndiri kutosvika ndiri kunzwa kuti hanzi yanzi futi inodzoka musi wa18 kana singakanganisi. Alright, saka pari zvino vana vari kuenda kuchikoro zvakanaka here? Hapana kana mathreats ari kuitika muroad here?
haiko zvinezvi vanenge vari kuenda zvakanaka nekuti hatinowo chatambunzwa takwanisa kunge tichiona ndofunga pamufananidzo wamuri kuona uyo murume murefu ndakapfeka zvitema uyo ndiye Prosper ndiye ari kupomerwa mhosva yekurova vana uyo waainaye waakamira naye igweta rake riri kumumirira panhau iyoyo kuti asavharirwe nekuda kwenhau yaari kupomerwa yeumhondi hwokupura vana vechikoro. Nthemba liyazibonela emfanekisweni lowu undoda lowana omileyo ole jacket ogqoke okumnyama nguye phela uProsper wangikhona ehamba njalo ele loya lakhe elimelelela ezindaweni lezi ukuthi kumbeni engawina asazi bebonisana ukuthi indaba yangikhona izobuswa kanjani. Ndiyo na uyatanga tinayo muzuva ranhasi senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.